Tinogashira muchirongwa chenyu chamasecret namaconfessions. Tadzoka zvakare muzuva ranhasi nyaya dzedu hadzina kuti one day handiti asi regai tingopinda madziri. Hello Auntie Glory, I've decided to share my life history with you because of the stories dzamunoshare pano. I've had heartbreaking issues, but kana pasina akambopinda napo akabuda, no one will believe it kuti kudenga kuna Mwari. My name is Raven. Don't hide my name. One should know kuti when we talk about hardships, it's not just crafted stories, but real life with real problems. Asi panobudika. So I'll share my life in diaries as an episode from birth up to where I am today. Kutanga, I'll share my whole life in a nutshell. Kuti kumberi zvizo sense handiti. So I mixed up Shona and English. Let me talk about the young Zimbabwean girl child that turned up to be the woman that I am today. When I was 3 years, my parents divorced and I was left in the care of my maternal grandmom. My dad was paying maintenance to my mom, but my mom had remarried, which made my dad to claim for custody, which he won. He also shipped me to his rural home in Uzumba, where he left me in the care of his stepmom and his dad. I'll never forget that day. When I came back, all the cars were gone. So was my father. He was the only person I knew, Pambai Papo. Imagine the confusion of a 6-year-old in the midst of strangers. Well, Papa Ivaneva Komana, my dad's brother and cousins that were older than me, there were only 2 huts, kitchen and bedroom, so you can imagine the sleeping arrangements. Tete. Well, Papa Taigara, so time was on at 2 a.m. Kwenda Kunamorongadze, a nearby stream, Dokwaiwane garden, and they told Zoka and prepare for school, which was 9 kilometers away. I was never allowed to stay at school. That was when I was grade 3. You know, zvikoro zvekumusha kunoitwa general work or sports after school. I was never allowed to stay, so I'd run away from other school activities because I had one more mission to complete because before the day ended, which was kuvurira nekufudza mbudzi. So I would walk back, ndovhura mbudzi yaswera yakavharirwa, yabuda mudanga yakarova imwe bara soka. They were 2 notorious goats, Mashorei and Murombo. Dzaiva dze-black so dzaimhanya zvekuti unopera strong. Yes. Well, the day would eventually narrow down to an end, but there's one more thing that would transpire before we call it a day. Remember sleeping arrangements here? Hey, I would share the same heart in boys here that would take turns to rape me. I know you are wondering how I managed to survive this life. Vedweka, neniwa ntoziviwo, I survived the ordeals. I honestly think God will send his angels, because if you see the school journey alone, you'd believe me when I say God sent his angels. My father would come upon the apple, but he really never cared about my welfare. But I told one stepmother wavo, or his father, kuti mwana wako ane musikanza, and he would beat me up. Nai, what harm would a grade 3 possibly do to deserve dare from adults? I remember, ndakaita grade 4 yese, ndisina pen, but the funny part, I would always pass, ndopinda top 10. When I was grade 3, my dad remarried, and that was his 4th marriage. Vaiva nehondo yavo with his stepmom, vaida kuti varambe vane control over his life. So mukadzi wese vaitaura zvakawanda-wanda, and the union would break. So when he settled for the 4th wife, the war broke again, and I was in the middle of it. I suffered can. Then imwe yakatanga yekuti, aren't you got married kuti uchengete vana? So why are you living in town, not looking after vana vacho? It was a plot yekuti my stepmother vagare kumusha. She would suffer in the hands of in-laws, then opedza shungu on me. She was wicked, that woman. I have episodes that I will tell you one day each so that you understand the pain I went through. So vakazoti no regai mwana wacho agare kutown, because ndaizosara ndichigara ndega. Grade 4 and 5 ndaigara ndega kumusha, because mbuya vaya would refuse kusara neni, voti enda kwababa wako, and a lot happened. Pakati papo mbudzi I continued nazo. The sexual abuse also continued because I was always alone. Grade 6 I was transferred to Harare, but I only changed location and moved from the pan to the fire. My stepmother was just something else. I don't think we still have her kind. Remind me to send my stepmom episodes, auntie, because if I add it here, you never hear the end of my diaries. Ndakapasa grade 7.
moved to my high school. I'd go to school hungry, and my dad would also gang up against me nemukadzi wavo. Ndaifamba netsoka. I only had school shoes. Hembe dzaivharuka yasefeka isingasoneke ndosunga. Don't even go kumabhurugwa. Ndaizoyerera ropa riya. Zvino and mess myself voshedza shamwari dzavo vondiseka. From Form 2, we were the last stream to write ZJC. My stepmom stole my textbooks and sold 2 of them. Kwamachipisa. Hande pama collection ema results. Hapana ma books, which they refused to buy. My father then refused to pay fees vachiti ndiri kuda ma results Form 2. Form 3, ndaingoenda ndodzingwa. Oh, I would chance some classes. That's when I decided to walk from Harare to Murewa, kumusha, kwamai vangu. Ndakangomuka ndakananga, because I was no longer going to school. Ndakasvika, my grandparents were old, but there was my mother's brother and his wife. Wavakaketch up a growth point and decided to take as his wife. Sekuru vangu had money. I showed them the scars that I had on my body, and I was very skinny. My grandmother cried and facilitated for me to go back to school. Finally, my demons had rested, but not for long. Mukadzi wasekuru wangu uya had pinned me to some 29-year-old home defender. She asked me to go collect hedoi from him. Ndakatoita 2 days ndichiramba, but ndakazotirega ndiende because it was close to our home. I went, the guy raped me and got pregnant. I was murima ka because I was young. I didn't even notice kuti I'd missed my period, but they picked it. Kwakunditizisa. I had no one to back me. My dad said, Mazvonaka, I told you, akanzwa. Well, that's how I ended up married at 15 with a baby at 16. So my tree climbing is justified, right? Well, remember to remind me, Futi, Raven, Marriage Diaries, Panama episodes are simple. Fast forward, marriage was sour, but my mom's sister back in UK would send me money. Ndosi and Akira vana mumba going to school. I gave my life to Christ. Mwari vakatanga kuonererwa neni. Later on, I started my business and blossomed, moved from ghetto to Del, sent my kids to private school, bought myself a V6 car, Chi, and that man could no longer abuse me because I had my money. Kana kundiroa, paichaita ere, inda ku-afforda my own lawyer. Singakoni. Eventually, he could not keep up. One day he packed his bag. Akadzokera kumusha. Well, one day I had a dream chinzi. Enda kwakati kune nherera dzandiri kuda kuti uchengete. And I went early morning, came back a mother of 10 kids. I thank God vana ava vakapedza high school to A level. Ndasarwa ne1 muform 4. Next week I'm going kutotanga kutsvaka vamwe. I pay fees, clothes, uniforms, stationery. I make sure I give them everything that I lacked. After I finished building my house, it suddenly felt too big for me. I converted the other side to ECD class for vulnerable kids and 1 hot meal because vaizouya vachida kufenda nenzara. That would defeat my vision. All this I did with no donation or funding. Where the money came from, ndimwari, because I'm not that smart, to be honest. Why Raven? It's actually Raven of Hope. That's what God named it. Ravens of Hope. You know the story of Elijah when he was running away from Jezebel and he was fed by ravens sent by God. I think this is making me emotional. I don't take the glory. I'm just a raven sent by God to his people to fulfill their prayer request. Ndasiya twakawanda. If you had any questions, please ask me. I'm saying every challenge you're facing today, yet the players know there's a script that they are following. Kuti plan ya Mwari izadziswe. Usacheme. Mwari vane zvavari kubatanidza. That will only make sense years later. I have forgiven my parents and I love them. Ndosaka ndakatora even my mom. Right. ID vakanyora, this is the part 2 of the story. Akanga vanyora nyaya yekutanga kuti mama vavo vakaenda kuJoburg. Your mom went to Joburg, but vanga vasingazivi kuti vanogara kupi and all. Story iyoyo tichaiverenga mangwana because right now I'm not feeling very well. It made me sad. I think the most part that really got me was when akaenda kuRwizi, ID goes kuRwizi paanodzokowana
mota dzose dzaenda. I know kuti a lot of parents mune kasystem kako kekuti munoenda unosiya vana kuna gogo, you don't explain anything, munovatiza. Ndina mainini vangu, she went through the same. Hanzi takanzi ndai motema ipwa kumunda, moenda munotema ipwa, paunodzoka wana mama vasisipo. Parents, today I want you to learn one thing. I want you to know one thing. Why don't you sit down with your child and explain to them kuti inini tasvika papoint yekuti inini I cannot afford kuti tirambe tichigara kuJoburg kana kuti kutown kuHarare kwatiri kugara. Saka ndafunga kuti ndinokusiya kuna gogo for a short period, ndichazoya ndichikutora. Why? Because vana, they are human beings. Vanhu vanofunga, they think, vanotofunga vana. So imagine the fear, the separation anxiety. Vana vanoenda inonzi separation anxiety. You know, I suffer from anxiety, so I know what I'm talking about. Anxiety is not a good thing. Vana vanozadzwa nekutya when the only person they know just disappears. Ndozviziva kuti system yedu maZimbabwe yekunodhampa vana kumusha. And you don't explain it. I have been through that also. It happened to me also. So I know what I'm talking about. Even though it hurts, vana zvinorwadza vana nditi, but just tell them the truth. Don't surprise vana muchinowadhamba. God has allowed us to read the story today. Story yakatumwa kare, it can disappear. Papa emails panga could not see it, but God has allowed us to read the story so that we can learn something as parents. But let's learn something from this channel. Don't dump your children. Don't disappear. Don't run away. Explain to them. Mwanangu, ndichamboinda. Right now, Teddy is not in the picture. We can, whatever is your situation, maybe warambwa nemurume, Teddy is not in the picture. We cannot afford kuramba chigara utano. I'm going to leave you for a while. Na gogo, mchazotsoka. Hatiti, talk to them. Kwete kuti mungo disappear. Mwana anochema, kwa muri face value kuti achachema saka rega timutize. Mwana has to figure out life. All of a sudden mwana asiwa kunzvimbo anofamba 9 kilometers kuenda kuchikoro. What is that? Tichadzoka nenyaya dzacho dzicharamba dzichiuyadzo, but moyo wangu watsemuka. Munofara here sisi? Ndiri kutsvakawo rubatsiro. Nyaya yangu yakamira yakadai. Ndakakurira kumadzisekuru nematambudziko eupenyu ataisangana nawo. Tese sevazukuru takataura kuti timbotsvaka kuti chii chiri kukonzeresa. Macousins angu akatsvaka munhu anobatsira vachitungamirirwa nasekuru vanova vasara vari samusha. Pakabuda kuti sekuru baba vamai vakauraya munhu vakapa munhu iyeye musha wavo, zvese nevakadzi vanova vana vasekuru vedu nesu vazukuru sikana vakakurira mumusha mavo. Pandiri kuda kubatsirwa ndeyapa kuti sevazukuru tinozviburisa sei muhondo idzi, nekuti dzimba dzatanga tapinda dzaparara. Sezvo ndaive ndisipo ngozi inonzi yakati hapana imba inomira nekuti vakadzi ndevangu. Kuvakomana vanoroora zvavo but urombe hwanetsa. Please help, tapererwa. Right. Vanhu vakuru vanoziva zvengozi handiti vari panapa. Ini nangu handidi kutaura zvandei ndisingazivi. Pandisingazivi handikomenti, handiti munongosiyawo makomenti, mungotaurawo maadvice enyu, handiti zvengozi handizvizivi. Hello Tete, it's not confession but a cry for help. Please help me. I'm 21 years old and I recently found out that I'm pregnant. I stay with my dad because my mom recently passed away. I'm looking for a job around Joburg. I won't be able to stay with my dad because of my pregnancy. I can't let him know because he will kill me. The person responsible for my pregnancy has agreed to come and pay, but we will be going kumusha and in Hangu I can't manage. My dad has moved on like my mother never existed. It hurts a lot. I miss my mom every day. I've tried paying agents, but they are scamming me. Please, Tete, I'll take any job available. Please accept my request so that I can send you a picture of how sick my mom was. Saka mama recently passed away, but Daddy has already moved on. Pakadai unotoona kuti Daddy vanga vagara vakadomove on kare since mama vanga vagara vachigwara. Zvino unotoona kuti maybe mwana akazosvika pakutoita pregnancy itori cry for help, woshaya kuti zvinozvoitwa sei. But now I don't know kuti since ati mukomana ari kuuya kuzobhadhara voenda kumusha, iye he doesn't want to go kumusha. I don't know, like, alright, ati regai tiverenge. Hi auntie, I hope you are well. I'm reaching out to you with a humble heart because I really need guidance and wisdom. I have been following your platform and I've seen how you help women through difficult situations. So I'm hoping you might help me
as well. I'm a young married woman with 3 children. Along the way, due to financial challenges, my husband suggested that our first child go and stay with his mother for school. Ndakabvuma, trusting that it was for the best, and I was told I'll be able to visit regularly. Unfortunately, that did not happen, and it has been very painful for me as a mother. Later, the same thing happened in Emmanuel 2. Even though it broke my heart, I agreed again, believing it was for their education and well-being. Now I'm left with my youngest baby. Things became more difficult when my mother-in-law started speaking badly about me, saying things that are not true, and even pressuring me to stop breastfeeding my baby. At only 6 months, she has also suggested that I should come and stay with her, which I'm not comfortable with because of how she treats me. What hurts me the most is that my husband does not stand for me or support me when these things happen. I feel alone and disrespected and confused. I don't want to fight or create problems, but I also don't want to continue living like this. All I want is to be a present mom in my children's lives, to be respected and to have peace in my marriage. Tete, I kindly ask for your advice and guidance. If possible, you might also share my situation so that I can receive wisdom from the audience. Thank you so much for taking your time to read my message. I truly appreciate. Handizivi here kuti zvinhu zviri prolonged. Maona here kuti mwana wekutanga akatogwa akaendeswa kuna gogo, mwana wechipiri akatogwa akaendeswa kuna gogo, kwa it's for education. Zvino nemwana wetatu na mama vakunzwai muzogara uno nekuti hapana mari. Handizivi kuti is it chinhu chinhu chakanaka kuti mwana anzi forcefully ngaabviswe payo mukaka aende kuna gogo, kana kuti iwe muroora chienda unogara kuna gogo zveforce because murume haasi kushanda kana kuti hapana mari, murume wacho onyarara. Ndoda kubvunzawo zvenai vedu vanhu vasinawo mari havabvumidzwi here kugara nevana vavo because konzi aiwa you are not doing very well financially, saka chiuya muzogara nagogo. Wotoregwa vana vako vose, unotoregwa vana vako vose iwe haubvumidzwi kutaura. Guys, ndogara ndichitaura nyaya yekuti we must learn to be assertive. Ndoziva kuti kune mamwe families ekuti haubvumidzwi kutaura pfungwa dzako, zvikangonzi vana vakutoenda kumusha unongoti hongu mama. Pane pamwe paunoona kuti handisi kuda kugwa, it's okay. But chinhu chakanaka here kuti mwana akura achiti mai vangu vari kuHarare kana kuti vari Joni, isusu takaendeswa kuna gogo, usina kana relationship nevana because vana vakatogwa forcefully. Mumarriage hazvina kunzi iwe semukadzi you have no say, vana vaukaendera kulabor hauna kana say. Guys, when it comes to our children, we learn tofanirwa kudzidza kumira kuti no, hakusi kugwa as such. Aso kuti alright, imi muri baba indiri mai, handiti ko inini ndinoti kudi what is my say panyaya yose. Aiwa iwe say yako haina basa, vana ngavangoenda kuna mai vangu. Kuti kurogwa kwacho kana zvadaro it feels like uri muranda. Munhu akazviroorera 70 yake, munhu anouya kuzomusukira, anomuwachira, anomuzvarira vana, haabvumidzwi kana kuti aiwa vana ingadai tadai, havana kana sei, vana gogo ndo vanotonga. What happened kusoko rekuti man shall leave his father's house and cling to his wife? What happened to that? Makutora vana gogo mamugozi pekugumira, kana munhu aroora akura muregei arane musha wake. Ende kana muda kuheupa, don't do it forcefully. Muri kuforsa kuti toda kukubatsira whether you like it or not. Oh, hello, toda kukubatsira ndipe vana by fire by force. No, that's wrong. Ndakatsvakirwa basa naMessi pamurungu wake muIndia. Murungu muIndia. Iye vatete ainge awana basa kuUK. Mazuva avhurika magoni ema-care workers. Messi haana kuresva, akati iye ainge oda kuenda kune uswa hwakasvibira. Messi haana kukanganisa vatete, akandifonera akati kwainge kwaita basa, saka kana ndainge ndichirida aizotaura nevarungu. Well, aisava varungu vaiva maIndia. Ndange ndanzwa mbiri yavo yekuruta pamwe chete nekuona munhu weganda dema sekuti hasi munhu. Ndakasvika pabasa apa ndiri patension, ndakatogadzirira hondo. Ndaingoti ndikatswa konzi paizomuka hondo yemarudzi. Asi to my surprise, maIndia aya vaiva vanhu vane tunhu twavo, vaive vasingatsvakani netwakawanda wanda. Vatete, firiji yaigara yakati shutu kuzara chikafu chavainge vasingatevereri. Ndakatanga ndichiita nhafu, dzamara ndaona kuti chikafu hakuna kwachaenda. Ndaitozoita chifo mukati muupenyu. Chavaikoshesa kuti basa ravo riitwe nomazvo. Ndingangoti ndainyanya kuita busy kubva makuseni vana vachienda kuchikoro kusvika kuma10
tete ndinenge ndiri busy kuwacha nokuisa order pamba. Pazvose zvepamba apa, chikafu chose chepamba chainge chisina mazita, asi pane zviwitsi zvandainge ndanzi ndisabata chete. Ndakamboshinga mwedzi wekutanga, wechipiri, wechitatu, 6 months. Ndaiti kana ndikada kutora zviwitsi izvi, ndainzwa senge pane zvakanditarisa ndosiyana nazvo, kuda zvaiva mupfungwa dzangu. Ameno. Ndakazowana imwe tsvimborume yandaifambidzana naye. Rimwe vhiki ndainge ndapiwa off, ndikati beta ndimbonodongorera chikomba changu. Vatete pfungwa dzangu dzakamanyira kuzviwitsi zviya. Pandainge ndambopiwa off, ndainge ndanzwa nevamwe vana madhumbe kuti ndainge ndakagarira gold mine, kugarira rifa. Vatete kwanzi maswitsi emaIndia anodzisa muviri, anoita kuti bonde ribve pa0 kusvika pa100 nemaseconds. Ndakatombofunga kuti nditore ane chitsama ndinotengesera vamwe vana madhumbe vangu, ndikazoona kuti aiwa zvaizokurumidza zvaonekwa kuti zviwitsi paita munhu ane ruoko rurefu. So ndaizongotora self use. Ndakanokora maviri, asi hana yangu yaiita kubika mananga chaiko. Vatete ndaingozvisimbisa, angori maswitsi. Pangu wangu aizoona kuti ndakapenga. Mukutaura umu ndainge ndanzwa kuti unowadya maawa maviri mutambo usati watsvuka ro. Ndakabva ndaba maswitsi maviri, ndikabva ndati kaba ready for danger, ndiwa ndakafunga kuti ndiwa aikurumidza kushanda. Ndaigaira tsvimborume yangu, ndaiti ndaizopedza masports ose. Vatete aizoudza hama dzake kuti kwaChirumanzi hadzoki, iyo Chirumanzi ndiyo ichauya kuno. Vatete pasina nguva ngani ndainge ndohwa kutsva kusingatsananguriki. Ndakati ndiko kushanda kwawo, kwakutora kabhegi kangu utu kutaxi amunoti makombi kuZimbabwe, ndakananga kuMujolo. Zvandaifunga kuti ndizvo zvichaitika, handizvo zvakaitika. Ndakasvika kuMujolo kuya, chinzwa kuti muviri wangu hausi right. Ndaisarwara zvekudanirwa ambulance, asi ndaisava fine zvakare. Tsvimborume yangu yakasvota kuti mbichana, ikati saka mavinge kana muchirwara. Ndaisava mumudhi vatete kupindura netsvimborume iyi. Ndaida hangu kuteerera muviri wangu waidai kurwadza. Ndakazoti ndatanga kudikitira nekupindwa nechando same time. Hamuna chamakaona imi. Tsvimborume yangu yaona kuti nyaya yakwira makata, akarequesta Uber kundiendesa kuchipatara. Ndichingoti gidi pamusuwo wechipatara, ndava fiti, chiurere kutiza kuti kusvika kumba kwatsvimborume zvatanga. Murume akaona kuti nyaya yakora moto, akati beta afonere varongo wangu. Vatete chakazondishamisa ndechekuti maIndia aya aitoziva kuti ndairwara. Zvadini, vaiziva sei? Pandairwarira kuMujolo nekwavaigara, ndaitokwira mataxi maviri, paitwa nechinhambwe chakati ndakanzwa zvonzi please bring a home. Tsvimborume yakapinda busy musuyu kwakunditsvakira transport yekundidzorera zvakare kumaIndia. Handina kuzonzwa anything kubva zvandakabva kutsvimborume yangu iyi, asi handisi kuiblame. Drama racho ndofunga akafunga kuti aizokakatana nezvinhu zvaisazogona kukatanura. Ndakasvika kumaIndia agere pamutepfetepfe wemasofa. Maziso avakanditarira nawo ndakaziva ipapo kuti vainge vaziva kuti ndaba zviwitsi. Ndaivawo neshavi rinoramba ndichida masesi. Naimi vatete, ndigonzi ndakadzingirwa basa maswitsi nokuchipa kwakaita zvinhu John. Vatete nyika yakatakura kurema kana tazogara. Ndaitarisa kuti vachapopota, asi runyaro rwacho rwaikunda ngoma kurira. Vakandigarisa pasi, vakanditi Norini, tainge tisingadi kuti upinde munyaya dzedu, asi zvawakaba mared suits, whether you want it or not, we are already involved. Vaiti kudiniko vanhu ava? Vakanditi ndisimuke pandainge ndigere ndivatevere. Semunhu aive nemhosva, haubvunzi kuti tichiendepi, handi unenge uchida kukavha chipande chako chekusada kudzingwa basa zvekare. For the first time ndichitanga kupinda basa vatete, ndipo pandakapinda mubedroom mavo. Mubedroom mavo maive nefurniture yechirungu, zvose zvakaringana. Ndakashamisika povhura door paside pebuilt-in wardrobe yavo. Vatete, regai ndimbochema, zvandakasangana nazvo zvakandisiya ndisiri munhu. Paside pewardrobe maive nekamwe karumu kadiki kainge kakavanda. Mumba imomo maive nechinhu chinenge gudo, asi harisi gudo, chairwera rutwe. Vakanditi chinhu ichi waiva mwana wavo. Chaipota chichidzikamiswa nemaswitsi. Kana zvatsama, zvino ndainge ndadya maswitsi aro, ndaifanira kutorifadza ndiri inini. Vakataura kuti ndosaka vakatsineidzira kuti ndisadye maswitsi, ini ndikatora ndikaisa zvitanda munzeve ndikandonyera.
vatete ndinonyara kutaura ndichiti ndakashandiwa nechinhu chiya chinenge gudo chaiyerera Rute. Vatete musi wazvakatanga kuitika ndakagara mutabho ndikazvikwesha kusvika ndabuda ropa. Ndainzwa kunhuhwirwa nemamvere mumhino dzangu. Zvakare ndainzwa kuti Rute ruchiri pamuviri pangu. Papera vhiki ndakaona murume nemukadzi vachiuya vakandisekerera vakabata envelope. Vatete ndainge ndava kuwana 15,000 rands semuhoro. Hanzi tiri kuona kuti uri kushanda zvakanaka. Why now? Minduro haina kunonoka kuuya. Ndakanzwa voti Billy would like to see you again. Vatete Billy airehwa uyu aisava munhu, asi chaiva chinhu chavo chainge chakashata kunge kudo. Ndaitarisana nacho sei. Ndakaudza varungu kuti ndaive ndichinzwa musana ndaizozviona mangwana. Ipapo vatete ndaironga exit plan yangu. Ndakatora mari kwava kuisungirira mutai vatete. Kwava kubuda ndichita senge ndiri kuenda kumashopu. Ndiwo matiziro andakaita. Chero hembe dzangu vakasara nadzo. Hazvina mhaka. Chikuru upenyu. Reason yandakatizira ndeyekuti hapana pandaibuda ndiri mupenyu. Vaizondiisa pfuti. Dzimwe pfungwa dzotifonera Messi ubvunze kuti akasanganawo nazvo. Iko kuisa zviwitsi vatete. Handiti kukuteya. Vanenge vachitoziva kuti uchatora. Vanodii kungoviga maswitsi acho kubedroom kwavo. Ndaisaziva kuti mamwe marudzi anotorombawo vatete. Ndikazvifunga chero nanhasi ndinodzimbikana zvakanyanya. Handisati ndapora chokwadi kuitwa mukadzi wechinhu chine mvere zvakadaro pamusaka pekuda maswitsi. Vatete izvezvi ndakadzidzisa mwoyo wangu kudzikama. Chaunoda handina. Zvayatanga ichita kunge nyaya yanga ichinakidza zvaichita kunge nyaya yamaswitsi anodzisa miri kuti munhu agoenda kunjolo uchidziya zvino yazopera yohwisa tsitsi. Zvinhu zvacho zvakaoma hazvo. Alright, regai tipinde munyaya inotevera. Makasimbere vatete, ndine dzimba dzangu dzinosvika 5. 3 kumadheodheo then 2 kuMadagascar. Pandakatenga dzimba idzi ndaiti kana nyama dzokura ndisisina simba rokushanda ndaizowana retirement package yangu. Vatete, kana kuti regai nditi ndakanga ndakabata mushonga kare netuma small boys. Mazuva andakabata mushonga ini vatete, kapiwa hangu chitokoloshi changu kutsvaka mari. Aiwa, ndakararama upenyu hwakanaka chose. Asi mudzimai wangu ndainge ndisina kumudza kuti mari iri kubvepi. Ndaingoti madhiri. Vatete, ini nemudzimai wangu tainge tine vana 2 boys zoga. Ndaizofunga kuti tichaita rugoto rwedu sekuti nganga kwandainge ndapuwa mushonga uyu tainge tawirirana kuti kana inini nemudzimai wangu tikazoita mwana musikana ndaizomupa kuchikwambo. Zvese izvi mudzimai wangu aisazviziva vatete. Ndakati handimbomuudzi, obvious aizoramba nokuti vana vedu vakomana aivada. Vatete, mudzimai wangu Grace ainge asingazivi kunobva mari iyi. Aingoti madhiri evanhu rume. Chikwambo ichi mushonga wacho wanga uri kuti chaenda kunoba mari kumasupermarkets kana kumabhanga makuru. Mukutaura kwandaiita nechikwambo changu vatete chainge chakandudzwa kuti hachibiri varombo, hachibiri munhu anozvitamburirawo. Chikwambo changu chaipinda mumasupermarkets nemhaka yekuti zvinhu zvemushonga chaisaonekwa chero paCCTV. Chaitika ndechekuti mukuvira kwezuva kana maoperators oda kuwerengedza mari dzabuda nedzapinda panowanikwa pane akashota. Motoshaya kuti chii chiri kuitika. Mumba mangu at any given time vatete maigara mune trunk akazara kuti shaku nemari. Ndiwo matengero andakaita dzimba dzangu 5. Chikwambo chaiti nhasi chikanoba mari kubank A, mangwana choenda kusupermarket B, kusura mangwana choenda kune rimwe bhanga chichingodaro. Manje fungai kuti mabhengi nemasupermarket akawanda zvakadii munyika medu. Zvose izvi zvainge zvakanaka tichiwirirana nechikwambo chiya. Nhamo yakazouya mushure mekunge chikwambo chava kutanga kuita mademands. Ndakazama kutaura nomudzimai wangu kuti dai taita mwana mumwe chete wekupedzisira ndaifunga kuti anogona kuita musikana. Vatete, ndomudedicata kuchikwambo ndoziva kuti ndinenge ndabhadhara chikwambo chiya. Mwana yeye aizongokura sevamwe kutoendawo chikoro asi aizoroorwa. Anenge akaroorwa nechekaro kuchikwambo. Saka mukati meupenyu hwake haazomboita Mrs. nekuti murume anenge anaye kare. Mudzimai wangu akaramba, kwai ndakura handichadzokeri kulabor. Naye vatete, at that time munhu ainge ane 39 anga ainge akura here. Vamwe vanopinda muwani mulabor at 45 vachidzoka vachifamba. Nice. Ndakambozama kuda kuenda kunze asi kwaingozvarwa vakomana chete. Vatete, zvekuzvara mwana musikana
zvainge zvaramba. Apa chikwambo changa chava kuva impatient, chotanga kubvunza mibvunzo yandainge ndisingagoni kupindura. Chero mari chainge chisingatsvaki. Kune avo vasingazivi, chikwambo chine zemo risingatsananguriki vatete. Zvimwe kuda ndiyo mushonga yacho. Umwe musi chikwambo changu chakauya chikagara neni pasi chikati icho chainge chaneta nekumirira mukadzi asingauyi, nekudaro chaizotora wangu. Grace ndaimuda, kumushiya nechikwambo zvaindiremera. Chikwambo chakaita zveforce chikatanga kusangana naGrace pabonde. Ndanga ndakangama kutaura kuti ndichiti ini ndoga ndini ndaiona chikwambo ichi. Vana vangu nemudzimai wangu vaitogara nacho asi vasingazivi kuti chiripo. Saka ndainyatsoona chikwambo chichipinda mumba mangu vatete, mumagudza angu, asi chekuita painge pasina. Simba rekuchidzinga ndairishaya. Ndakaona mufaro waGrace wakutanga kudzikira. Ndainyatsoona kuti Grace ane zviri kumunetsa, asi ndaisada kumubvunza. Ndaitya kuti anonyumba. Mwedzi yakapera, ndakati ndidzoka kumaChills, ndakaona Grace arongedza twake twose arova pasi. Ndipo pakatanga upenyu hwangu kuoma. Chikwambo hachina kufara nezvainge zvaitika. Ndakambozama kutsvaka vasikana vanotengesa mbiri murodhi, chida kupodza ukasha zvakakona. Vatete, kubva ipapo zvakaitika ndezvekuti chikwambo chakatsamwa zvekurevesa. Ndiri kuti ndikachinja pekugara, ndikaenda kune imwe imba, iyoyo inopfuta kuita madota. Chikwambo chiri kutaura kuti zvose zvachakashanda chiri kuparadza. Izvezvi ndine dzimba mbiri dzakatsva kuita dota. Ndava kugara mumastreet apa ndiri landlord. Kung'anga kwandakachitora vakati havachitori, hakuna reverse deal. Ndava kutya kuti chikwambo chikashaya zvachinoda chichapedzisira chandibata ini chibharo. Ndikazvifunga ndinonzwa kutya kwakanyanya, ndochizvibvunza kuti ko ndakaitei. Zvakaoma. Alright, regai tipinde munyaya inotevera. Hanzi tete Makadi, I've been following you for a long time now. Thank you nenyaya dzenyu munotikomberera. Mine is not a confession, but I'm in need of help. Ndokumbirawo mundipostirawo ndikuda ng'anga chaiyo, not vemuHarare venhema vanatora mari United. No, ndikuda ng'anga inoziva zvainoita. Ndakatorerwa mota nefone plus mari. Please don't judge me or cancel me kuti mushonga inozopanduka mangwana. Tozotangira ipapo. Ndambogadzira munhu. So kana pane vanoziva ng'anga, especially kumamisha, inoziva mushonga chaiyo, not a fake, mupei namba yangu iyoyi andipe directions. Tete, post for me please. Thank you in advance. I made up my mind. Ndikaona kuti ndozvandiri kuda, so please help me. Nyaya ndakaiposta paFacebook. Hamusiri kutifollowa paFacebook. Mudosarirazve. Ndichasiya link. But tatosvika 41,000 I think. Manje tichitopinda 100. Ikoko kuFacebook ndokwandakaposta nyaya. Saka ID dai munoona macomments ariko ikoko kwai dziriko nyang'anga, vamwe vari kuisa manhamba, vamwe vari kudii. Zvinopapo ndo panonetsa kuti pakuti munopuwa vanatorai mari United vanenge vadoripo vakado kumavoucher. Anenge akamira kuti toda kudla munhu. Then pana mama vekuMozambique vaya vakataura kuti ivo havasi kuzopa munhu namba because vanotofila bed kuti vakaenda kung'anga. Saka handi munozviona ndozvinotinetsei nevanhu vachona. Vamwe vacho vanenge vasingadi. Asi paFacebook ndaisiya zvayo nyaya iripo ipapo. Mukaenda paFacebook mugotsvaga peji rakanzi Dark Secrets ZW. Mukaona peji rino muchanoona iripo nyaya iyoyo. Ndakaposta picture rangu ndakagara ndakafuratira, so ndakatarisa waterfall, ndakasumudza ruoko ndakadai. Muchaiona post iyoyo. Alright. Makadi Auntie Gloria, ndichazviti Mels, ndiri musikana nemakore 22. Ndokumbirawo help, basa rakangopera from nowhere. Kushanda kwandaita, ndaida kunganidza mari kuti ndiende kunoita maDNA nevandakanzwa kuti vanenge baba vangu. Ivo baba havatodi zvemaDNA, vanenge vachingotiza. Zvinorwadza kuona vana vavo vachirarama life yakanaka. Ini ndichikwangwaya kudai, and also handina kana kupedza chikoro nekuda kwekushungurudzwa nemastepfathers. Ishungu dzangu semwana kuziva dzinza rangu. Help yandikudawo ndemari yekuita maDNA. Ndine brother yababa inokwanisa kuita neni maDNA zvesecret. Akangoti tsvaka mari ndokubetsera. Mundizivisewo kana maposta. Thanks auntie. Saka ndakabvunza ndikati, imimi kana maita maDNA, anditi tongoti maita maDNA, what are you trying to achieve nenyaya iyi? Akati, I want to know my father, kuti baba vangu ndiani, because mai vangu ndikavabvunza kuti baba ndiani kwai vanotsama wopopota. Asiwo futi iyi munhu murume uyu ihama yepedu, munhu wepedu. Saka kwai vanenge vachingonzvenga. Saka guys, why vachinzvenga? Semaonero angu ndakabva ndangoti ndo baba wako kuva unongonzvenga sei? Kana munhu akanzi iwo ndiwe baba wemunhu unonzvengerei, unongoti mwana wangu alright uyaiti test, totesta katoona kuti ndimi baba kauti hamusi, full stop, munzvengere chii? Anditi saka iva vari kutiza kwai munhu wepecho.
saka ndiwo baba vachona. Guys, mungondiudzawo kuti munofunga kuti kudii. Tinokutendai nekuona chirongwa kwamaita. Mwari akuitirai zvakanaka. Tichadzoka zvakare muzuva ramangwana nenyaya dzenyu. Tatenda. Bye bye.